Ini ndaitawo dambudziko, handichazive kuti ndodiiwo. Ndakaroorwa 2017. All along nhumbu dzaibata dzichibva, uku okudivi Abhi achihura zvekumusvikira atori nemagirlfriends, otokudza kuti hauzvare. Apa ndaisaziva kuti ndakaroorwa nemurume akangofananawo neni pakusazvara. Ndaingoshingirira ndichiti pamwe zvichaita, ndichaona koya musikana ane nhumbu yake. Because aisaita zvekuti ndisazive kuti ane girlfriend, vaifonerana pamberi pangu, and kumba achitorara akapfeka kana jean nebelt. Now akuita seadzikama but not 100%. Iniwo mafeelings angu apera paari. Ndinogara naye but dzimwe nguva ndinonzwa kumusema. Apa panhau yemwana tichingoripo pastage 1. Ndava confused because haatombotaure zvekuti tiende kumadoctors tinoongororwa. Ukangodaro anoti hapana mari. Haatenge chikafu mumba but anokuti handidye zvisina nyama. Vehama ndozvirikowo here mudzimba dzenyu? Kumusha kwangu since atuma vanhu vepfuma haasati atombotsikako. Anenge achingoti handina mari. Ndatopererwawo kuti anondida here ndezvekungoshandisana chete.